this a true ghetto story. Varira hapana chamaona timu yesi ya ungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona pa next door pangu pane tsaona mdarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi ya ungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona mika life kedu kekugara pa gedhi taona mdarabanda vachipinda ne baby hatipa mai banda vakuenda kuchechi vakaenda kumusika kunotenga mavheji rimwe tsagara mbaraburitsa maspika udza raini rese vanomvango svika obvious network yamba yabata pamusika ndarabanda wokoyo pona pandagarika zvezabuda nhasi toda kukutsikatsika wacharabvisa washeni yausina kuyanika mai banda bp yamba yatanga kupika ndarabanda wokoyo pona pandagarika pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona imagine ndarabanda achikwenya mapfeka achinzwa chaunga panze chiputika nekuseka dai yari manheru zvaisamboneka but zuva riri tinhasi rakatojeka ko namba chishedzai bnh metro panyaya dzakadai ndana gosri maestro mawane akadai anopfuura Fidel Castro sichazirida kuimbwa ichimboshedzai shastro mochi chiri kuitsika ndangobva wokusvika hanzi ndarabanda aomewo panyika maibanda vari kuvava unge mudzimu wasvika mdarabanda umoyo pano hapachagarika pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona tengai majigis tidye chakuda kubvondoka kavaine kusera nogona ngosvotoka maibanda vane nharo vari kuramba vachingonoka zvakutoda vane pfuti nevagara makoka vakwadza kunomba kuwa ona kwakutodoka ngavatendere kumba varume vavakutodzoka banda kana akapenga ngaajambe mudhuri kujamba nepapu wangu yakakiya chihuri zvezabuda nhasi toda kukutsikatsika wacharabvisa washeni yausina kuyanika maibanda bp yamba yatanga kupika mdara banda wokoyo pana patagarika pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona pa next door pangu pane tsaona ndarabatwa kavharira hapana chamaona timu yesi yaungana zvinhu zviya zvaoma hanzi nzenza kaibude nhasi inotiona kune zvakazoitika teererai zvakare muchirongwa tazoire Cash Records na Dr. Clarence tichitaura isu kuti chipfeve upombwe o ida upabudi o.